basi makavarongereiko. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ligatula mukanda kuti makadima timana wose nyika ino ndinoziya kuti kwa muri koko panenge pakabada chimuti mukati mwa kuti mefenyuru mukatime kufamba nayo asi muri ya Zimbabwe dasvika panguwa ino rega indi kuzivise kuti izo dura renyu rakapakata nekwe iripo zvese begi rakatakura kana riri gwenyeti rakazara dzimwe dzenguwa nguwa ndiyakatoshaika rega indi kokupezva ndinazo muri ya Zimbabwe ndoda kureva ndiri mukati mekureva ndine nyaya yandinayo iri mukati meguta reHarare kunonzi kwa Mereki. Ichi wari mpaki ye mwanasikana alikuona mufi akafairisha mari yake murandakadzi akafaine pamuviri asi kune mwanasikana izvezvi arikumuona mufi uyu ari kuuya zvacho zvakazoitika zvacho kuzobudikidza musikana akuona izvi ndichakuudzai. Hey, ndine nyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe yekukaroyi. Nyaya ndiri kutaura iyi mhuri yeZimbabwe izvezvi kune vanhu vakuda kukwanisa 5 days vakarinda chitunha chemwana akafa ine 12 years akafa ine 12 days asi kutaura kune kwatiri kuita ane mwedzi inodarika 6 afa asi parufu rwake akangoda achizvarwa day 12 ndokubva afa asi kusvika nhasi afa ane 6 months afa asi akazowanikwa ari pamusoro peguva ane 5 days akangorindwa asati abva. Mapurisa vakasvika mambo vakasvika zvaita kuti ndikuudze ndichakuudzai. Right. Ndine nyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe yakaitika kunonzi izvo kwandiri kutaura kunonzi kupfungwe kutaura kune kwatida kupfungwe izvezvi kofini riri padhoo imwe musha baba Isabel izvezvi kofini iripo mapurisa vari kuzviziva mushakabvu ari kutsvagei padhoo akafa ari kumakorokoza vabereki nehama ndo vakamutora vakaisapo pakuita kuti pane kupomerana. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe handizivi dzimwe dzinogona kurema. Ndine nyaya yandinayo inoshevedzera yemarara kuti vanhu vari kuchema nemarara asi havachacheme nokuda kwemarara zviri kuzoitwa kuseri kwemarara ndo zvavari kuchema nazvo. Ndokupi nyaya yandichataura iri paGlenview 3 shops. Okay. Ndozoenda pambari pamusika panobuda nemabhazi ndobva hapo ndopinda kuGlenview panonzi patichagarika. Nzvimbo idzi dzese dzine marara asi zviri kuzoitika kuseri kwemarara zvakuzokonzeresa vamwe vanhu kutofa. Baba Isabel 6 minutes to 11 vakawanda vanenge vachikutsvagai vachitsvaga nhamba dzenyu mushure kamechirongo vachitsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika panhamba dzinoti kudini. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe sati ndava panhamba mukoba KB ndichataura nezvechristmas party yakaitiwa neNational FM Listeners Club vakanga vari pamagolisi nezuro haiwa paka pane mufaro. Ndichataura zvakare nenyaya yemukomana anoitwa Sugar Summit Express ailauncha album rake rinonzi murudo kudzoka kweshuga murudo kudzoka kweshuga akanga aripo pamashwede ndo pailonja album yake panga paine vaimbi vaimukuta vanosangana vana aula piro kusanganisa makomana anobva panotoni apa vane musikana anotamba anonzi Shera akasimudza vanhu maziso inonzi tapi kuita kutapira vakange varipo. Ndine nyaya yemwanakomana ane 6 years asingawanikwe mubatsiri akazopinda pakati akati hongu muri kutsvaga mungatoreswa ivhu mukadzivigai munhu haana kufa ari mugomo but hama yenyu ine maini ndiani. Ende shokwadi munhu haana kufa akanowanikwa pamusoro pegomo mupenyu mupenyu 6 ndati ndinazvo. Baba Isabel nthawe dziri kudiyana chipinga chodhadhama Zimbabwe Africa pasi rese vamirira tange mawapa nhamba dzenyu mobva manyudza gejo. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndingoti vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzisi nhamba dzandiri kutaura pano dzinoti 07 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndiri kukumbira mafanzi ndiri kukumbira vateereri veNational FM vari munzvimbo yepamereki pandakasvika kwamereki ikoko varipo vakatamba neni tikafara vasingazivi zvandaitsvakawo zvangu vakakwanisa kundipa mazita ndikamanyora mufoni vachiti vanoda sando yei regai ndibudzei ndichiti pandakanyora mufoni pakadhilitika kana muchindinzwa nekuti ndinoziva kuti munenge makataimira kuti sando dzenyu dziri kuuya nekuti takasangana aiwa pakadhilitika nditumirei ndiri kuzviziva ndiri kukupai sando dzenyu. Takuchipinda mhuri yeZimbabwe mukati mekutsudzura mukati mekufafaidza right. Nyaya ndiri kutanga nayo panapa inyaya iri kukaroyi right.